eda angava ari muranda mukati memusha wenyu, unodzoka kana kuti wakaurayiwa wozotsvaga mhosva kuti ndinofanira kunge ndichinoripirwa, uchinonzi ngozi. Vamwe vanoti ngozi chikwambo. Vanoritsanangura nekuti zvinhu zvinofambirana zvinhu zvimwe chete. Ngozi inouraya, ngozi inoda mukadzi kana iri munhu wechirume, ngozi inopa urombe. Chikwambo chinouraya, chikwambo chinoda mukadzi kana kuti murume, chikwambo chinoda kudzoserwa. Saka zvese zvinoda kudzoserwa, asi mudzosero ndounodini? Kuti munhu unodzoserwa kumusha kwake. Ndiri kuona rakaitwa nevacharikwa. Asi rodzoka riri dzudzu rakasara rakadaro. Danish to try to mind the good by Jupiter says together. Ever since men that turn every much in the globe. And then they come to go, I want it up, wherever they say, Vunga, they say, no, there's some job where no sunga chirara. No sunga open. Uno purunyura masua nenga vakwa. Better to try to be fair to Jupiter and get ever since. Send you could not get time. You didn't put a quantity. Unozotuzira here epo munoiziva here zviri kungotaurwa asi mamuzvizivi. Saka ndaripanda ndaritaura. Kana ndichinge ndasvika nhandi muri vanani? Vanazenge. Hatisi kutsvaga asi kuti chinhu chiri pamuri. Handimuri kuzwisisa. Asi nenawo kuti ngozi haisi kutaura. Handizvo? Asi nako kumusha kwacho kuriko. Itandatisana mind guri paper Jupiter centigrade ever since nandatisana iri moshi. Rinda racho kuritsvaga mukati memusha wenyama. Asi une mhosva dza mukati memusha wenyu. Vanazenge vapwere ndimwana baba. Vakuru vakasiya vasina kugadzirisa. Imi ndinokutendai nekuungana kwamaita kuti vakuru vachipa zviro zvigadziriswe. Zvinhu zviterane. Musara negonzo rekwenyu iri ribude. Kana tichizofamba rekuti vashoroko vedu oka. Vanhu vakuru havana zvavakasiya kana ndivo vatinawo. Kana idzo mweredzi hadzizi kuti anyangawo here musha. Takuchitsvagiridza. Isu tabudisa mhepo isiri yani. Yeta. Ngozi haasi munhu womusha menyu. Yeta. Before Jupiter. Science guidance mutorwa. Chinonzi ngozi. Mweya wemutorwa. Yamunoziva imimi. Gandipamba ndindirimo mudare. Ritanda tisana mind giri paper Jupiter sound guidance. We tried. Yamafambira ndizvo. Yemukati munhu womukati memusha wenyu ndizvo. Imapewa kuti Jupiter sound guidance akafira wera. Tani nichitima trana. Akafira wera. Danish etrana mind glory. Inogadziriswa. Asi iri kutanga kutungamidza iri kuseri. Uronzwisisa. Kuti Danish side failed to test applications. Uya akafa. Afani kuya achinetsa ufu. Auya achinetsa vapwere vake. Ndizvo. Nokuti muri ropa riri umu ndoriri umu. Handi. Asi kune yakatungamira iri kumashure. Ndizvo tuchita rakaitwa emutoro. Apa rutanda tushana maende giriso. Uyu watu ari kuchema ndikati chimbomira. Ndikurinzwa. Rutanda tushana maende glory womusha chimbomira. Rinogadziriswa. Asi ebon shima sejita rida kutanga kugadziriswa. Iri. Remeko ikumashure. Andina mbokupa mienzaniso yapere. Kati ngozi nechikwambo zvinhu zvingani. Uyu wamutorwa uri kunouya semweya wegwambo. Unovata nevanakomana nevanasikana. Danish.
asi yetandatichana megore wagarisa nguva yareba uri kupusha uyu kuti iwe ndiwo unozikanwa yeta kana uchinge unganzwa neniwo ndichabudawo pachena ndozikanwa ndogadziriswa yetandatichana maende glory church chitenda noratidzwa tsvimbo dzanowaridzwa ndikanoratidzwa micheka yanowaridzwa yetandatichana ndokunoratidzwa magata asi akaoma hamuna china hamuna doro mari dzakaoma kuroti chivanhu chikaranga chaiitwa chemhamba hakuchina raitekaedzwa vaitsipikira kana kuti kunozorodza magadzirisiro avaiita mune mweya wakashandiswa mugona kana kuti mukati memusha asi uri mweya wemutorwa munzora ndikureva kozoita mhepo yenyu yamunoziva iyi ndichaigadzirisa handiti asi handiri kuda kutanga ndeiyi asi zvese zvinoda kudini ndopamunoona apwere wobuda uyo anonotsanangurwa unzi ndikuona mweya wechikwambo uyo ndikuona mweya wengozi zvonesa zvotambudza zvinhu zviviri asi hazvizikwanisa kupatsanurwa etosinzi fyoti jupita ende unokonzeresa kusawirirana unokonza kuparadzana motanga kunongedzana pachenyu apa kuti ndofunga ndiwo bamukuru nhingi kana kuti iye asara ari baba ndiye ane nhawidzi ini rondirambira mumatare ronditi kwete mudzimu wenyu wakashereketerwa kare ukatengwa nhasi mudzimu dzoka uritira apwera hakuna vana vangapere kupumhuka nemasango asina unodzoka dhani shima fyojutasikai waenda unozvivakira zvakira hakuna vodzivaka dzimbai maringi opfukudzika waidhidhishima kuparara uyu une ropa uyu unodeura uyu wamukati memusha wenyu haasati adeura kana kuti haatodeuri asi unokunza dzudzu unokonza matenda eda handiti dare rinofanira kujeka kuti rite dare ndibate mhepo imwe neimwe handiri kunooneswa yetandatichana mendigurifio epajupiter science guidance aiba sinzi mukati memusha wenyu maita chivanhu chikaranga here mupere oiwe asi nguva yacho maita ititaiita nokuti nguva yairidzwa ngoma taitamba ndizvo ndingakuti dzokai kumashure zvishoma shoma asi kana tichinge tadzoka ndikukokere nekuti nhasi kuti ridikwe mhamba raakunetsa rakutambudza vapwere kuti zvaifambiswa se uyezve zvatakubikira ndezvipi nekuda kwemagwangwa vakuru vanyu dzanga dziri nhundira mutsimi mara patsepese vakatanyangira matare nhasi mashavi mungagunei kwenda kumasahura uzoti iwe une ushauri uvhimi turika retsoretsoro unoriturika sonoriturikira pasina nekuti zvakatanyangwa zvikasvibiswa ino randingakubatsirai vazukuru homwe yangu inofanira kusvika mukati medziko renyu ndizvo yobata hakuna dare ramuri kuiudza ndizvo ichatanga kubata mhepo yekutanga yakatungamira handiti iri kutungamira oudzwa kuti chii une chigumbu chei asi haasi mumusha mzimu wake ndikutsvaga musha hausi musha hama yenyu yakafa mukaivigirei asi ari hwera ndini ndikukuudzai uyo ari kutaura hanetswe ichi chisiri kutaura ichi munogana rikwera ndinokuperekedzai kusvikira mukati nokuti aya manake orinzwa apwere wangu uyo ane manake uyu nokuti unouya neupfumi ndivanzwise tinotaura kudaro nokuti zvakarwadza ndimorinzwa asi inoda kugadziriswa nokuti mudzimu wake hausi musha urikuda kuti mudzimu udzoke mumusha mune vamwe uyo ari kumashure uyu mhepo yekumashure itoti muri kuda kuti zvifambe koini irimo musha menyu muda kuripirwa koini zoita mhosva ngani chakasundaidza chakaita kuti zviite sekuda imhepo dzemusha menyu futi chakakonzeresa uyu saka chekutanga hatiti chekutanga toda kuti tigadze tibate mhepo dzose tabata ivhu handi tobata mhepo dzose tonzwa kuti togadzisa sei togadzisa sei ndizvawapere kuripirwa hwangu ndinohuda ndaperekedza mhepo dare renyu rajeka ndizvo mwera wotaura kuti yazvo ndipewo nzombe dzangu 3 ndipewo nzombe dzangu 2 nekuti ndendagadzisa manake azvi
nokuti maneta zaimbuya vasati inini pakauya aibudirwa ndakange ndiripo ari kubudirwa pamwana achiti ndiri mamureri mwenyawa saka akabva aenda kotora mari yekuti abikidze chena yake mureri uyo aripi nenharonga nomwaari muvhengeni tasvika bhoera takasvika isusu vachitaura nesu vasidziwa tiri vanhu vese vakabva mari yekuti sabhenge nekutitambira vakati ndiri kuona imiwo mauyawo nhasi zvarwadza maifanira kuuya kutanga kotirisiwa isusu ari kubvunga tiri kubhuya neanhu vese wekumanikabhuji isusu tiriwo kapfumbuni takaramba takanyanya takasunga tena baba ndakabva ndasuna mai yangu akudayira kuti ndiyo kumanikabhuji tiri kapfumbuni saka mai musadayira zvanyarara zvawatsanangura baba waya ichizoinformation saka taifanira kuuya kuzoripwawo ngatitaure ndinoro handimati muri kuriteedza matare saka ndosvika pahoko ndofemba mhepo risiri ramakafambira veritangidza kurifambira ndizvovazikuru avo vanozotsinira waitako murongo yazve kuti kana mapfupa ake achitaura kuti ini ndati mapupa nhanda anooneka handizvo here ididishima fyodhijuta sendikeden kutisvikira kwata kune vapa nhandi idanishima nezvazvinoda kuti zviitwe nhandi mhepo kana ichibuda yobuda yoronga dare rayo handiti kana ichibuda pambwere yobudiswa kapambwere yoronga kana yaneta yavharwa mberi ini ndotungamira ndomupa simba ndotungamira chatiri kuda kuti tisvike tiita kubatsira hatiti wabudirwa dare waneta waguma tsanangudzo kana kuti waneta hachaoni mberi woti ndavharwa ini ndochitungamira ndotisvika pamusha penyu ana sani ana zenge nandi nhau dzenyu ndinodzifambira ndimi unozouya nechapupu chedare kuti aiwa karamakatipa ndiro unenge uripo shumba pana mubvunzo umwe